kurarama pamuviri yedu Mwari. Ngatirege kurwara Mwari. Mwari wenyasha zhinji panochinja maseasons. Mwari wekudenga miviri yedu irambe yakashimba. Patinosangana nezvinobaremera Mwari, miviri yedu ngairambe yakashimbiswa. Ndiri kunamatira utano hwedu Mwari. Ndiri kunamatira utano hwekereke. Ndiri kunyengeterera vacheche. Ndiri kunyengeterera vakazvitakura. Ndiri kunyengeterera vane chronic diseases. Ndiri kunyengeterera vane conditions. Gore rino utano ngahushimbiswe nemi Mwari. Gore rino utano ngahuitirwe zvakanaka nemi Mwari. Baba, ndinonamata nezita raJesu. Ndinonyengetera kune Mwari vakatendeka. Batai utano hwedu husimbiswe nemi Mwari. Vana vedu ngavave neutano Mwari. Ndiri kunamata nezita raJesu kuti Mwari wekudenga gore rino tirangarireiwo neutano. Tirangarireiwo neutano. Tirangarireiwo with good health. I pray for good health. I decree good health. Baba, ndiri kunyengetera muzita raJesu. Tibatsirei kutisimbisa Mwari. Nyasha dzenyu Mwari wekudenga dzionekwe. Zita renyu Mwari wekudenga rikudzwe. Muzita nemuropa ramambo Jesu. Father, we worship you. Hallelujah. Gore negore parinotanga, we have to make decisions at a family level, at individual level, at a professional level. We make decisions. Hakuna pamwe pacho, by not making a decision, you are making a decision. By omitting to make a decision, pamwe pacho, you are just allowing other people to make it for you, or you just follow the flow. Pasina chawaita, but by not making a decision, you are making a decision. So toda kusvika panguva kungotenda kuna Proverbs paanoti, Proverbs 3 chapter 5 to 6 paanoti, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. Mapisarema 32:8 note, I will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you and I watch over you. Otungosvika panguva yekunamata gore richitanga kudai kuti Mwari, whatever we are doing, may you be with us. Mwari vane tsika yekugona ngopinda mumusoro mako uchifunga kuti uri kuita decision yako wega, asi Mweya Mutsvene achitokuzevezera. Ukatarisa pane vane maperembudzi, Samaria yakavharwa, unonzwa vachiti tikagara panapa tinofa, tikapinda muguta kune nzara tinonofa, asi zvichida tikaenda kumisasa yevaSiria tinonorarama. But Mwari verugare ipapo vakanga vatoprofita naElisha vakati mangwana upfu hwakatsetseka. Kureva kuti decisions atinoita pamwe pacho tinofunga kuti tiri kuita tiri tega, but Mweya Mutsvene anenge akabata pfungwa dzedu. Mweya Mutsvene anenge achiinfluenza zvatiri kuita. Unonzwa murume aifamba naSaul muranda anoti zvichida baba vakunetseka nesu, ngatidzokerei kumba madhongi awanikwa. Ndiso ari kutaura nemuranda, but muranda anobva ati muguta mune munhu waMwari, handei tinobvunzira kwaari tisati tadzokera. Zvoita sekuti varume ava vari kutaura nyaya, but nyaya dzavari kutaura dzatobatwa kare kudenga. Mwari vari kutora Saul vachienda naye panzvimbo yekuzodzwa. Kureva kuti patiri kunamata tichiti I will instruct you, hapazi pese pauchawana mutumwa achitaura newe ine vision. Pamwe pacho Mwari vanobata mafungiro edu. Pamwe pacho Mwari vanokunetesa worega kuenda kwaunofana kuenda. Pamwe pacho Mwari vanokupa simba weenda kwauri kufana kuenda. Pamwe pacho unokunoka door roramba kuvhurwa wotsamwa, nyambisirwa Mwari vativharira kuti tirege kupfuura neipapo. Toda kusvika panguva yatinonamata titi Mwari wekudenga gore ra2025, in our decision making, in our moves, tauraiwo nesu, tiitireiwo zvakanaka, that whatever each and every decision that we are going to do is it is influenced by the Holy Spirit.
tingonamata vana vedu pavari kuita madecisions. Tine vana mateenagers, tine vana vari kusunday school, tine vana vari kuyouth, that needs to make decisions, that needs to choose friends, that needs to decide on things to do, that needs to decide on what to watch and what literature to read. They need the Spirit of the Lord to whisper to them to go to the right content. Hence we have a reason to pray that God may guide our decisions and instruct us in the way we should walk. Hande pamberi pamwari tinamate. Baba ndinokutendai kuti muri Mwari. Gore rino ra 2025 ndiri kunamatira each and every decision that we are going to make, each and every decision that our children are going to make, each and every choice that we are going to choose to do, each and every move that we are going to do, each and every word that we are going to speak, each and every thing that we need to choose. Mwari wekudenga nezita ra Jesu, mweya wangu unokutendai kuti munadzo nyasha dzekuzevezera kuupenyu hwedu. Bataiwo pfungwa dzedu nepfungwa dzevana vedu pavari kuenda kuzvikoro, kumauniversities, kumabasa. They have got decisions to make, they have got choices to make, they have got moves to take, they have got things that they need ought to do. Mangwanani ano nezita ra Jesu, patiri kushumira Mwari wekudenga, pandiri kumira ndichishumira Mwari wekudenga, pandiri kurarama semunhu Mwari wekudenga. I pray that you instruct me on the way to work. I pray, Father, that you instruct me on the way that I should walk. Baba ndiri kunamata nezita ra Jesu, mangwanani ano nezita ra Jesu. Rangarirai vana vedu Mwari, rangarirai vana baba pavari kuita decisions emhuri, rangarirai vana mai pavari kuita decisions emhuri, rangarirai vana komana nevanasikana, rangarirai utungamiriri pauri kuita decisions ebasa renyu Mwari, rangarirai upenyu hwangu Mwari pandiri kuita personal and your work decisions, that the decisions are filled by the Holy Spirit, that the decisions are controlled by you, Lord. Baba wangu tireke kutenda tireke kushandisa kugona kwedu Mwari, for your word says do not lean on your own understanding. I pray for the influence of the Holy Spirit in my moves and my thinking. I pray for the influence of the Holy Spirit in my moves. Mwari wekudenga, patiri kuita decisions, patiri kuita selection, patiri kumove Mwari, ndiri kunamata ndireke kuvimba nenjere dzangu, vana vangu ngavarege kuvimba nenjere dzavo. Baba vangu mutibatsire pama decisions atinoita, mutibatsire Mwari wekudenga pama decisions atinoita, mutibatsire Mwari wekudenga pamafambiro atinoita, mutibatsire Mwari wekudenga pamafungiro atinoita, that you instruct us and you give us counsel, that you instruct us and you give us counsel, you move with us. I pray that you are the pioneer and the helper in every decision that we make. My decisions egore rino Mwari wekudenga ngazadzwe nesimba renyu, ngazadzwe nekuzodza kwenyu Mwari, tigonerwe nekuti muri Mwari. Father, we worship you. Glory be unto you. Hallelujah. Ukaverenga kuna Luke chapter number 7, verse 12 to 15. Unonzwa Jesus, when he was entering into the city called Nain, he saw a widow with a dead son. When he saw a widow with a dead son, the word of God says he had compassion on her. The lady did not pray. The lady did not say a word. I'm not sure if she knew that it was Christ passing by. But I am assured that she knew that this one was a great man because he had a great crowd behind him. But the Bible shows not Jesus had compassion over him. On a dead situation where there is motionless and no life, the dead was already gone, the son. But the widow, because her hope and trust was in the future, was being held by this son.
Jay's situation also was dire and weak. Raumbonamata patiri kutanga gore ra2025 kuti Mwari handina here situation iri muupenyu hwangu yandisisina chekuita nayo yamunongofanirawo kundinzwira ngoni. Ini muridzi wayo handizive zvainoda, but hamunawo here situation yandiinayo muupenyu hwangu yamunongondinzwirawo ngoni, kwete nekuti ndine zvandaita asi nekuti imi Mwari mangofunga kundiitirawo zvakanaka pasituation yangu. Amen and amen. Nekuti pamwe pacho hatitodzizivi, because patiri kurongerwa zvakaipa naSatani unotozongoona waamazviri usingazive kuti ndo kwandakuenda. Vada kungonamata kuti gore rino Mwari kana paita situation yekuti inini muridzi wayo handina zvekuita nayo, chingondinzwiraiwo nyasha mugore ra2025. Handei pamberi paMwari tinamate. Baba, ndinokutendai kuti muri Mwari. Mweya wangu anotenda uye anoziva kuti pandakauya panyika, it was not out of wisdom or understanding. It was by grace and your compassion that you allowed me to stay upon the land of the living. Baba, ndiri kukutendai Mwari venyasha kuti kuuya kwedu panyika, kurarama kwedu sekereke Mwari, hakuna chekuita nekugona kwedu kana kuziva kwedu, but makatiitira nyasha mukatirangarira. Baba, ndiri kunamata sezvamakaita paguta reNeina, makaona shirikadzi ine mwana akafa, imi Mwari mukamunzwira tsitsi. Mangwanani ano nezita raJesu ndiri kunamatira masituation ari muupenyu hwangu ekuti handina zvekuita navo, handina chandinogona kuita navo, handigoni kumagadzirisa kana kumarivhesa, but imi Mwari kana matiitira zvakanaka, mangwanani ano chingotinzwiraiwo nyasha, nekuti tsika yenyu kunzwira vanokudai nyasha. Mangwanani ano Mwari wekudenga nezita raJesu chingotinzwiraiwo nyasha, nekuti muri Mwari wedu, nekuti takatenda mamuri, nekuti simba redu rinobva kwamuri, nekuti tiri basa rekubata kwemaoko yenyu. Baba, tinzwireiwo nyasha pamasituations edu Mwari, ekuti hatichagoni kumagadzirisa, hatichagoni kuzviitira, hatichagoni kurivhesa, hatina simba rekugadzirisa, but chatinoziva tina Mwari, chatinoziva mugere pachigaro chenyasha, chatinoziva munoropafadza, chatinoziva munorangarira. Yemi Mwari wetsitsi nemutsa, rangarirai masituations edu Mwari, asi hatisisina zvekuita navo, hatisingachagoni kugadzirisa. Takangomirira imi mega Mwari, musingapererwi kana kukundikana, Mwari vasina nhoroondo yekuparara kana kuparadzirwa vavanoda, Mwari vanochengeta nekusvimudza. Takangomira kune Mwari, takatarisira Mwari, takatarisira Mwari, moyo yedu yakatarisira Mwari, moyo yedu inoda Mwari, moyo yedu inotenda kwamuri Mwari, kuti mune zvamunogona kutiitira, munazvo zvamunogona kugadzirisa. Mangwanani ano zita renyu ngarikudzwe, ripiwe mbiri yose nekuti makatendeka, muzita nemuropa ramambo Jesu. Father, we worship you. Hallelujah. Hallelujah. One of the qualities of faith is faith moves God to act, and faith fuels action. Faith is the only thing that moves God to act, and faith is the thing that fuels action. Amen and amen. Langoverenga one scripture tobva tanamata. Unonzwa zvichinzi naJesu pana Matthew chapter number 9 verse 27. Zvinonzi two blind men followed him. When they followed him, he went into a house. But 28 ya chapter 9 ya Matthew inobva yatsanangura ichiti, he asked them, when they said we are blind, he asked, do you believe
that I can do it. Then they said, yes, Lord. At 29, inobva yati akati, as per your word, achivabata maziso, vakasvinura. Kureva kuti, patiri kufamba negore rino, pamunamato wedu first intercession yedu yegore, ndoda kuti mumwe munhu amboenda pamberi paMwari, aine zvinhu zvinomuremera semunhu, zvaanoti Mwari, I believe you can do it. Because that will move him to do it. Because this blind, he did not use his faith. Akangovabvunza kuti munotenda here kuti ndinogona kukuporesai. Zvikanzi vakati yes Lord. Zvikanzi nekuti mati ndinogona, achivabata maziso vachibva vasvinura. Tomboenda pamberi paMwari. Timboita our profession and confession. Nekuti Mwari, pane zvandiri kutenda kuti imimi munondiitira. Imimi Mwari, pane zvandiri kutenda kuti you can do for me. So that God will move when we trust him and we believe him in him. Let's go before the Lord and pray. Mwari wekudenga muzita raJesu, makafanira nekunamatwa. Mweya wangu unotenda mamuri, kuti munazvo zvamunoita kana takukumbirai. Baba wangu muzita raJesu, ndiri kunamata mangwanani ano, kuti tinazvo zvakaremera upenyu, tinazvo zvatiri kuuya nazvo Mwari. Umwe nemumwe pamberi penyu Mwari, tichiti you can do it for us. Why? Because we trust that in you there is life. Because we trust in you, Jesus, that we have never failed and you will never fail. There is nothing too hard for you. Neither is there anything that cannot be done when we have faith in you. For you say, Father, in your word, that there is nothing impossible with you. We are praying for situations of seasons. We are praying for situations of the day. We are praying for those things that we have failed to do on our own, and our human capacity is limited. But your glory is not limited. Your grace is not limited. Your power is not limited. Mweya mutsvene ndinokutendai mangwanani ano kuti munadzo nyaya dzamuri kugadzirisa dzakaramba tiri tega, dzatakakundikana tiri tega, dzatakakundikana sevanhu, asi imi Mwari nekuti muri Mwari, asi imi Mwari nekuti kubasa kwenyu kugadzirisa zvaramba. Mangwanani ano zita renyu ngarikudzwe Mwari, nyaya dzedu dzinake pamberi penyu, nezita renyu rikudzwe Mwari wekudenga pakati pedu, nekuti hakuna mumwe Mwari akafanira nerumbidzo kudarika imi Mwari. Moyo yedu inokuremekedzai uye inokusimudzirai nekuti muri Mwari. Father, we worship you. Hallelujah. Praise and worship ichiuya, toda kudzokera pamberi paMwari zvakare. Usanamatira service nhasi, zvinamatire iwewe kuti Mwari wekudenga, zvandasvikawo panguva yekunamata, do good unto me. Show me something that I've never seen in this service. Tinamate. Baba ndokutendai kuti munadzo nyasha dzazuva ranhasi, patiri kupfuurira mberi nebasa renyu Mwari, ratatanga kare kuintercession, ratatotanga kare makuseni pakuuya kuno, chitiwanirai nyasha Mwari wekudenga, mutikomborere, mutigonere, patakunamatai Mwari wekudenga. Umwe neumwe wedu Mwari ngaasangane nemi, umwe neumwe wedu Mwari ngaanzwe kwamuri. Zita renyu rikudzwe, ribatwe neutsvene patiri kukunamatai, patiri kupfuurira mberi Mwari, tichidaidzira zita renyu neumambo hwenyu Mwari. I pray and I worship you. Let your glory and your honor shine upon us in this service as we continue to honor you with our praises and our prayers. In Jesus' name, amen. Over to you, praise team. God bless. Tipe chipocho kuombera kuna mangwanani ano mzita raJesu. Hallelujah. Chingomboreso uri pedyo newe, uri pedyo nongomufarira. Rudo rwaJesu rwatisanganisa, rudo rwaJesu rwatisanganisa,
rudo rwa Yesu rwatisanganisa, rudo rwa Yesu rwatisanganisa, rudo rwa Yesu rwatisanganisa, iwo rwatisanganisa, iwo rudo rwa Yesu rwatisanganisa, rudo rwa Yesu rwatisanganisa, rudo rwa Yesu. Farira uri pedyo newe, chingombo mphoresa uri pedyo newe, tasanganiswa mugore ichwa rwa Yesu, iwo rwatisanganisa, iwo rudo rwa Yesu rwatisanganisa, rudo rwa Yesu, iwo rwatisanganisa. Chipa mururu kuna Yesu mangwanani ano, haleluya. Chipa mufarira mangwanani ano, muzita ra Yesu, haleluya. Uti mangwanani ano, uti Mwari ndauya kuzokufarira nekukutambirai. Chingosimudzira maoko ako kuna Yesu, uchiratidza mufaro kuti uri kuuya kuzomufarira muzita ra Yesu, haleluya. Ndinogonawo kunzwa mururu nemuridzo mangwanani ano kuna Yesu, haleluya. Yekumutambira nguva yakwana, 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 yekumutambira nguva yakwana. Mana mutambire nguva, mana mutambire nguva, mana mutambire nguva, mana mutambire nguva, yekumutambira nguva yakwana, yekumutambira nguva yakwana, yekumutambira nguva yakwana, yekumutambira nguva yakwana, yekumufarira nguva yakwana, yekumufarira nguva yakwana, yekumufarira nguva yakwana. Mana mutambire nguva, mana mutambire nguva, mana mutambire nguva. Maoko kuna Yesu. Simudzira maoko kuna Yesu. Uchira iso, chingowabatanidza pamwe chete so, uine mufaro mumwoyo mako so. Mururu nemuridzo. Vanoyera nguva yakwana, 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 yekumushumira nguva yakwana, yekumushumira nguva yakwana. Mana mutambire nguva, mana mutambire nguva, mana mutambire nguva, yekumuyimbira nguva yakwana, yekumuyimbira nguva yakwana, yekumuyimbira nguva yakwana, yekumuyimbira nguva yakwana, yekumuyimbira nguva yakwana,
Hallelujah, hallelujah. Ndiri mweya, ndiri mwana wemepo, ndinopinda nepandinoda, ndichibuda nepandinoda. Ndiri mweya, ndiri mwana wemepo, ndinopinda nepandinoda, ndichibuda nepandinoda. hakuna Maria, hakuna Sinore, Getera, hakuna Sinore, hakuna Baba, hakuna Sinore, Getera, hakuna Sinore, hakuna Baba, hakuna Sinore, Getera, hakuna Sinore, hakuna Baba, hakuna Sinore.
Thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We give you glory. Hallelujah. Ngathi bathulane pa hymn 67. Famba mangwa nangwana famba masika iwewe famba masuka ilolodo famba amabayi ameni famba robo yote ure
chinoitika pamberi pako, hakuna chinoramba, hakuna chinokona. Mangwanani anochidzidzisei Mwari, chirege kurasa kutenda, chirege kukererwa netariro. Mwari chinonyengetera pamberi penyu, tauya mangwanani ano nezita raJesu. Imi makarerekera nzeve yenyu Jesu, kuzodzwa kana tichikumbira. Mangwanani ano tauya kuzokumbira. Aiwa Mwari, chinzwe iwo nemufaro, chinzwe iwo netsitsi dzenyu Mwari. Samunopa mamwe makereke changamire. Yesu ngadziuye panzvimbo ino, dzizadze nzvimbo ino changamire nezita ramambo Jesu. Makanaka mutsikino waIsraeri, imi musingakotsiri kana kurara. Tinokuongai nokuti muri musharukwa, makakwegura pazera remekedzwai muzita ramambo Jesu. We worship your holy name Jesus. Makanaka Jesu, miri yose nekukudzwa kwamuri muzita raJesu.
ngatibatanidze maoko tichitenda praise team nekuimba zvakanaka wachitora nzvimbo dzavo. Mangwanani ano toda kutenda Mwari zvakare nemukana wawatipa kuti tiuye kuzowanamata, tiuye kuzonzwa shoko ravo, tizouya kunzwa kutaura kwavo for the first time mugore rino ra2025. Toda kutenda Mwari zvakanyanyisa zvikuru nenyasha dzavakaburutsa muupenyu hwomwe naumwe mugore ra2024. Ndiri kuona tese tiri wapenyu, tiri watano mangwanani ano. Ngatikombererei Mwari tichitenda Mwari nechipo cheupenyu chegore ra2024 neupenyu hwaachatipa mugore ra2025 muzita raJesu. Amen. Takamira kudaro ndinoti ngogamuchira iye atiunza pano muchinda warugare akanga aripo pakutanga anonga aripo pakupedzisira. Ngatingosvika patinogamuchira mambo Jesu muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Amen. Panzvimbo ino takaitirwa wanyasha, takapiwa waranda waMwari, wazodziwa waMwari, wanobva pamoyo pasi pemoyo paMwari kuti wazotidzidzisa, kuti wazotipa zivo. Ngatingosvika patinogamuchira our visionary mufundisi wedu baba namai mufundisi Jiriji muzita raJesu. Amen. Ngatigamuchirei mufundisi wedu muzita raJesu. Amen. Baba namai tinokudai, tingatora nzvimbo dzedu. Mangwanani ano ndinoti ngosvika patinongogamuchirana zvakasarudzika mugore rino for the first time in our first service yegore ra2025. Ndinoti ngogamuchira church board yedu inotungamirwa namufundisi wedu our visionary mufundisi Jiriji muzita raJesu. Amen. Tinoti gamuchiro zvakasarudzika men's leadership, ladies leadership, chingodzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Ndinoti ngosvikawo patinogamuchira zvakasarudzika wese anongodzi mutungamiri, madepartmental leaders, cell group leaders, chingonzwai head of departments, chingonzwai kugamuchirwa mangwanani ano muzita raJesu. Amen. Ndinoti gamuchiro zvakasarudzika wana baba naana amai waona zvakakodzera kuti first service of the year wange wari pano wachiatenda service yanhasi. Wana baba naamai chingonzwai kugamuchirwa pamuri muzita raJesu. Amen. Tinoti gamuchiro zvakasarudzika wakomana newasikana, youth yedu yaona zvakakodzera kuti wauye kuzonamata Mwari, wauye kuzonzwa shoko mugore rekutanga, zuva rekutanga, Sunday yekutanga mugore. Chingonzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. I also would like to welcome our teenagers in Sunday school. Chingonzwai kugamuchirwa teenagers in Sunday school muzita raJesu. Amen. Sunday school. Amen. You can go to your classes. Okay, mangwanani ano ndoti gamuchiro zvakasarudzika waenzi. Tine waenzi here? Can you just show by raising your hand? If it's your first time to be in this church or house, can you just show by raising your hand? Tine waenzi here wakadaro watanga kupinda muno muzuva ranhasi, chingondiratidzai nekusimudza maoko. Ndiri kuona maoko akasimuka wakadaro iwawo. Ndichangokumbira maashers mungowabatsira wauye kumberi kuno tizowakwazisa nekugamuchira the road put way. Wakadaro wanga wakasimudza maoko, chingoitai another step, a step of faith. Muuye pamberi pano tizoziwana nekukwazisana zvakasarudzika. Ishe Jesu vari pano atina namo. Ishe Jesu vari pano ye atina namo. Atina namo.
hatina namo Ishe Jesu vari pano hatina namo Ishe Jesu vari pano ye hatina namo hatina namo hatina namo Do we all understand Shona? Do we all understand Shona? Okay. Ndoda kuti tinoda kutendai waenzi wedu nekushanyira muzuva ranhasi. Ndoda kuti mutizivisewo nemutoo unoteera. Toda kuti tiziwane kuti munonzi ani, mabva kupi, makanzwa sei nezvecheche panapa, uye kuti mativhizitira zvanhasi kana kuti mucharamba muchiuya. Saka ndoda kuti mungozvizivisa nemutoo uyu. Ini ndinoitwa Baba Mutawasekwa, ndinopinda pano paAFM Rhoderport Prayer Center. Baba naamai mufundisi Chirichi, ndinogara muno muRhoderport kweHelder Crane. Ndine wana 4 nemudzimai 1. I think mungotizivisawo nezvozvo. Muda kuti muzotizivisawo kuti muri baba here kana kuti muri amai. Isara Jesu, haleluya. Ini ndinoitwa Kimberly Mukwere. Ndinopindira AFM Zimbabwe pasi pababa namai Chinava. Kuno ndauya kuzovhakacha ndaya namai nababa kuboya. Tinokutendai. Ngativaomberere maoko. Haleluya. Ini ndinonzi Miss kana kuti muzvare Nomsa Melusi. Ndaimbopinda Roman Catholic but ndachigara kuRustenburg. Saka ndakamuvha kuya kunoku kuRhoderport. Ndauya zvachose maita basa. Ngativaomberere maoko. Hallelujah. Amen. Ini ndonzi Samba Pindovu. Ndinopinda Ruzareni. Ndagokowana mai magwenzi ndapamagwenzi kuti ndiuye kuzovhizita kuno. But ndanzwambo kuti ndirambe ndichiuya. Amen. Hallelujah. Amen. Ya indonzi Ashley Mshinyi ndaunzwa namai vangu kuno kuzongoshanya ndogara muRhoderport paripiye. Toda kutendai waenzi wedu zuva ranhasi. Pamapepa amapiwa, mafomu amapiwa itrue. One wacho is a visitors form. You fill in your details, munonyera mazita enyu nemanhamba enyu. Then the other one is a pamphlet or broncho rine information about our church, rinotaura kuti tinobva kupi, tichienda kupi nezvatinobelieve in. Toda kutendai waenzi nekutishanyira, murambe muchiuya, mungatora henyu nzvimbo dzenyu. Ngativaomberere maoko wachitora nzvimbo dzavo. Mangwanani ano ndoda kuti gamuchiro mhuri yandakapiwa naShe. Ndakapiwa tsvarakadenga yangu, chiponda moyo changu, Sandra Tsitsi Mutawasekwa. Chingosimukai muwevhe mai Mutawasekwa. Ndimbokugamuchirai kekutanga mugore ra2025. Isara Jesu, amen. Ndoda kuti gamuchiro wana wandakapiwa. Tine our firstborn, our daughter Eliana. Can you wave where you are? Let's greet you in the name of Jesus. Amen. We also have other children wachiri kwawanyabadza kuministry wanyabadza, Nathan, Lucas na Alisa. Chingowagamuchirai musara Jesu. Amen. Mangwanani ano ndichangosiyira nguva ino kuna secretary wangu uyo achingotipa zviziviso zvemusha. Tinotenda, regai tiomberere vaMutawasekwa nekutichera kwakanaka mangwanani ano. Nditenderei kupa zviziviso ndakamira mutsoka dzasekretary. Ndichatanga nechiziviso chekutanga kuti next Saturday musi wa11 January tichangewo tine our first teenager day. Saka mateenager ngatigadzirirei zuva iri. Tichazoposta pagrupu nguva dzatinosangana pano pachurch. Next week inova yo Sunday tichange tina our first Holy Communion, chirayiro chedu chekutanga kwegore. Saka tese kereke ngatigadzirireiwo chiitiko ichi. Musi weFriday 17 January kuchange kune youth all night prayer. Saka mayouth ese neboka ravamoyo ngatigadzirireiwo chiitiko ichi. Musi wa18 inova iyo iri Saturday tichangewo tine leaders workshop. Saka vatungamiri vese vari kumapoka akasiyana siyana, men fellowship, ladies ushering nemamwe mapoka andisina kudeedzera ngatigadzirireiwo chiitiko ichi. Vana baba vanotizivisawo kuti musi we25 January vachange vanewo
their first main fellowship meeting. Saka vana baba vese ngatigadzirireiwo chiitiko ichi. Regai nditi musi from the 28th January to the 2nd of February kuchange kune revival yedu yekutanga kwegore. Saka kereke ngatigadzirirei chiitiko ichi uye ngatikokei vavakidzani, ngatikokeiwo hama neshamwari kurevival. Our marketing team, media and marketing team, vanongoramba vachingotikurudzirawo anzi handei pama-social media platforms. Tinoita like and share, vanowanikwawo paFacebook, vanowanikwawo paInstagram, paYouTube nepaTikTok. Mufundisi vachange vari pano musi wechipiri kubva nenguva dza9 AM kusvika 3 PM. Kune vese vanoda kuvaona takasununguka kuuya panguva iyi, uye tinokwanisawo kuita ma-appointment kana une a particular time slot yaunoda kuona mufundisi. Namba dzacho nhasi hadzina kutsvetwa apa, asi tinokwanisawo kubhuka ma-appointment panhamba dzamufundisi. Regai nditi vaenzi vese vauya kuno kumberi tinokutendai matitsika muzuva ranhasi. Panoperawo service ndinokumbirai kukuona ndakamira mutsoka dzasekretary pakona apo pakanzi connecting lounge. Regai ndipedzise mangwanani ano ndichiti our tithe and offering remains an important part of our commitment to the church. Ndiri ipapo kereke tinokurudzirwa kubhadhara zvipo zvedu zve10 tishandisa nziro dziri pamadziro apo. Tinokwanisa kuita ma-EFT kana kuita ma-ATM deposit account number ndo yakatsvetwa pamadziro apo, uye kana kumashure kuva ne-swiping machine tinokwanisa kunoswipa ma-credit card edu kana nama-debit card edu kana kuuya nayo panguva yezvipo nezve10 ano pamberi panapa. Tinotenda. Regai ndidzosere nguva nekuzara kwayo kuna vamuti wasekwa. Thank you. Ngatiomberere sekretari wachigara pasi. Mangwanani ano mangwanani akanaka. Ini ndiri kuitirwa zvakanaka mugore rino ratiri kufamba netheme inoti act of faith. Ndanzwa mufundisi wachitaura wakati faith or believing moves God. Kutenda kana kuti faith kunofambisa Mwari handiti. Wakati zvakare faith leads to action. Muupenyu I realized kuti we tend to spend more time on what we believe in handiti. Hatipedzi nguva kuzvinhu zvatisingatendi mazviri. Pandanga ndichingonamata kutanga kwegore rino pakaintroduced. Thank you mufundisi nekutipa theme, a powerful theme for this year. Ndakamboedza kutarisa kuti ndinoziva the positive thing that comes out of believing. But pascripture takapiwa all night pane nyaya ye-unbelief. Ma-disciples akatadza kukasta out a demon because of unbelief. Ndanga ndiri kumbomeditata ndichiti what are the consequences of unbelief. Ndakagara rimwe zuva pandanga ndichingonyengetera ndichingomeditata zvangu. Scripture yandakaendeswa kwairi mufundisi wangu achimboirefer to, I think before midnight, even after midnight, nhasi watombotaura nezvazvo. Ndakadzoserwa kuna 2 Kings 7 verse 18 and 19. Pane muranda akati kunyangwe matsuo edenga akavhurika zvingaitike here izvi. Pakanzi nemuranda waMwari mangwana nenguva ino hufu hwakatsetseka huchatsengeswa for a shekel. Akati if nyangwe matsuo edenga akavhurika zvingaitika here. Panga pane kusatenda kwanga kuripo. Saka ndanga ndiri kuzvitongesa ndichizvibvunza kuti what are the consequences of unbelief. Ndikaona kuti kusabhilifa kwemunhu uyu, muranda waMwari akamupindura akati uchazviona nemeso ako but hauzvidyi. You will see it but you will not enjoy. Ndanga ndiri kuzvitongesa ndichiti ndiri kunamatira panzvimbo ino ndichiti Mwari tipei 70 years and 80 years kana tikawana simba kuti dzekurarama. Kana tikararama 70 years kana 8 years tine unbelief, what are you going to do? We are going to see it but not enjoy it. Ndiri kuti chi handisi kuvhundutsirai. Ndiri kuti gore rino ra2025 yewo muranda waMwari akataurwa naye naMwari akaparura theme yekuti titende, tiite mabasa ekutenda. Ngatitendei mugore rino. Tose takasimuka tichiombera maoko, ngatibatanzei maoko. Mufundisi wedu our visionary wachiya kutora nzvimbo yawo. Hallelujah. Muzita ra Jesu, hallelujah. Just wave to the Lord. Just wave to his name and say, God, I love you. Amen and amen. Unogona kutadza kuda zvimwe zvinhu zvose asi ngatidei Mwari. Amen and amen. Just tell your neighbor that I will love the Lord.
Dzokorora to yourself and say, I will love the Lord. Hallelujah. And ndikutenda Mwari kuti taitirwa zvakanaka tine muverengi vechirungu veshona apologize nhasi. Regai ndikumbire anoverenga shona zvakanaka aiverenge zvakanaka muzita raJesu. Do you have anyone who can read it clearly and loud? Gaititende Sister Kudzi vachiuya muzita raJesu. Chimbogarai pasi. Mwari vatitire zvakanaka. Vanoverenga shoko raMwari, you can just go take a seat next to my mufundisi. Regai nditende vese vanditangira kumira. Baba Mutwasekwa vanga vachicheya pamwe chete naamai muzita raJesu. Hallelujah. Ndikwazise utungamiriri wose, maboard members ose, baba namai Masuka, baba namai Muti, baba namai Manivi, baba namai Moyo, baba namai Mulambo, baba namai Nyamunga, my heads of departments ose, ndikufarirei Prof Nyabadza, Prof Masimire, Sister Gracious, Sister Mike and Sirirani Futi, baba namai Mulambo, my heads of departments. Ndiana vanda Sirirani ndibatsirewo. Baba namai Manivi Senior. Who else? Mai Mkomba Choto, Sister Joyce. Ndine vanda siya futi. Baba namai Magwenzi ku cleaning uko. Ndinani vanda siya. Ndinotya kuzosiya mumwe akati baba vakandirasa nezuva rekutanga. Ndiani mumwe zvavanda siya. Mai Manivi kuma teenagers. Nema teenagers avo ndo vachatanga kuita meeting yekutanga yegore pachechi. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndine umwe mutungamiriri vandasiya head of department. Ndofunga ndakukwazisai mose. Gore rino tiri kufamba netheme yatiri kuti isusu acts of faith. Kureva kuti mabasa ekutenda. Mwari, God in himself, ndi Mwari. But pamwe pacho unogara naMwari, but vasina kuratidza umwari wavo. So this year, we want to have faith that God can show up his presence. Pana tinoti manifest presence, neya tinoti omnipresence. Omnipresence kureva kuti vari kwese kwese. Manifest presence kureva kuti vari kuzviratidza ipapo ipapo umwari wavo. But 99% God has a habit of showing his manifest presence when provoked. Kureva kuti Mwari vanoda kudenwa. Kana vadenwa vanoratidza umwari wavo. He shows his presence. Ndinofarira this story when he was going to Gennesaret. He jumped in a ship and he slept. Then the sea started to be the sea. And the waves and the water was violent. But he was there, sleeping in the boat with them that were fearing to perish. He was there. Kusvika vanomumutsa vana Peter vakati Mwari Mambo makarara henyu hamuna here hanya neupenyu hwedu mvura zvairi kudai kuchikepe ndopaanongoti kwanyani oti water be still. Kureva kuti Mwari vanga varimo but vasina kuratidza umwari wavo. Kureva kuti unogona kugara pana Mwari but Mwari vacho vasina kuratidza umwari hwavo varipo. Amen and amen. Saka gore rino patiri kuti the acts of faith, we want to try by all means to do what we can do to get to God to be who he is to us. Hezekia anotaura kubva ati Mwari atumirwa mutumwa akasvika pamba pake akanzi Hezekia gadzirisa tunhu twako mazuva ako ekuenda akwana. But haana kupindura mutumwa because haanga asina kuita agreement nemutumwa pakurarama kwake. Anosiya mutumwa obva abuda pachiwanze. Pari kubuda mutumwa anotarisa kumadziro oti Mwari tarirai kurarama kwandakaita and see if I deserve to die now. Mwari kwakudzora mutumwa wakati ndakupa mamwe makore. What am I saying to you? Ndiri kudzokorera kuti pathimu yegore rino ndakapeta thimu ya2024 pandaiti believe in the Lord and he shall be established. Believe in the prophet and you shall prosper. And I was explaining this scenario.
God has things that he does direct with people minus his servants. Kureva kuti a servant cannot change the setup of the vineyard without the instruction, but the owner of the vineyard can change the setup in the vine without the servant. Kureva kuti kana takuenda muna 2025 pamuri kurangarira theme yegore ra 2024, batirira pachinhu chinoti ukama hwangu naMwari ngaurege kuzochinja, because he established people. Amen and amen. Then there are things that he cannot do without his servants, but there are things that he can do but there are things that he can do directly that the servant cannot do. Tiri kupinda mu season, or we are moving in the season when other doctrines are teaching and are insisting in the importance of the servant, but not the owner. The servant can get lost, but the owner will never get lost. Makore ese achatera 2024 patiri kaipeta pa New Year, ndainsista nyaya yekuti never ever run away from the presence of God. Always know he is the foundation, the fountain, and the platform that all men and every creation steps on. Avachinji Mwari, ndi Mwari. Amen and amen. Amen and amen. Tudakuti patiri pama acts of faith. This year we are trying by all means. I'm repeating myself. It's always good to say it as many as possible if it's the main thing. Munhu anogona kusimudza kutenda Mwari vakamuitira zvakanaka, kana kuti munhu ane zvaanoita zvinoratidza kuti anotenda, asiwo Mwari vane zvavanoita zvinoratidza kuti vatendwa mavari. Kureva kuti kutenda kwemunhu kunomuvha Mwari, uye Mwari mabasa atinoita in the ordinary atine capacity kuita tega. Things that we can do that he wants us to do as part of the commandments, like going to church, kubvisa chegumi, kupa, kusarwa nevamwe, kuregerera, kuita mabasa akanaka, zvinowanikwa kuna Cornelius kubhuku yaActs kwainotiye unonzi Cornelius zvipo zvako nezvegumi zvako nemabasa ako asvika, kureva kuti hunhu hwedu hunogona kuattracta Mwari kutiitira zvakanaka. Kozoita zvinhu zvatinoita kuti isusu hatizvigoni, hatina effort yatinogona kuisa besides one word which is called trust. Pane ma-situations eupenyu that requires faith and trust only, then God moves. Ndopandinenge ndakanyanya kubatirira nhasi, asi ndoda kuti uzive kuti zvaunoita iwewe panyika yevapenyu, zvaunobata nemaoko, your effort can show us your level of faith. Jesu achiparidza pane imwe nzvimbo ari mumba, shoko raMwari rinoti pakauya vamwe varume vaiva ne-paralyzed men, shamwari yavo. They failed to enter the house. They opened the roof and they dropped the men. When they were dropping the men from the roof, Jesus healed that man. Kureva kuti hunhu hweshamwari wakaita kuti chirema chifambi. All right, ane kuma scriptures Mwari vatiitire zvakanaka. Theme scripture Matthew chapter number 17 verse 20. Akawanda ma-theme scriptures acho matatu, as I'll try to move with them. Tinenguwa, we have time. Gore rakareba. So Jesus said to them, because of your unbelief, for assuredly I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move.
and nothing will be impossible for you. Ngatitangirei pa14 kuteera kune vari kuinzwa kekutanga. They may not understand the context. Let's go back to the 14 until 20 so that we get the context of what we are trying to say. And when they had come to the multitude, a man came to him, kneeling down to him and saying, Lord, have mercy on my son, for he is an epileptic and suffers severely. For he often falls into the fire and often into the water. So I brought him to your disciples, but they could not cure him. Then Jesus answered and said, Oh, faithless and perverse generation, how long shall I be with you? How long shall I bear with you? Bring him here to me. And Jesus rebuked the demon, and it came out of him, and the child was cured from that very hour. Then the disciples came to Jesus privately and said, Why could we not cast it out? So Jesus said to them, Because of your unbelief. For assuredly I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, Move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. Let's read the Shona version. Vakati vasvika kuvanhu vazhinji, mumwe murume akauya akasvikopfugama pamberi paJesu akati, Ishe, donzwiraiwo mwanakomana wangu tsitsi, ane zvipusha uye ari kutambudzika kwazvo. Kazhinji zvinomuwisira mumoto kana mumvura. Ndauya naye kuvadzidzi venyu, asi havana kugona kumuporesa. Jesu akapindura akati, Haiwa, imi rudzi rusingatendi uye rwakatsauka. Ndichagara nemi kusvikira riiniko? Uyai nomukomana uyu kwandiri. Jesu akatuka dhimoni rikabva rabuda mukomana uya, achibva apora kubva panguva iyoyo. Ipapo vadzidzi vakauya kuna Jesu vari voga, vakamubvunza vachiti, Ko takonewa sei kuridzinga? Akavapindura achiti, Nokuda kwokuti munokutenda kudiki. Ndinokuudzai chokwadi, kuti dai maiva nokutenda kudiki hako semhodzi yemasitadhi, maigona kuti kugomo iri, Ibva apa uende uko, zvichiitika. Hapana chamunozokundikana kuita. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri nevaverengi veivhangeri. Asi vari kumedia team ndiisireiwo Matthew chapter number 9. Ingondiisirai pascreen kana ndakuda imwe nechikuudzai tichifamba tose. Ndiisireiwo Matthew chapter number 9 on the screen. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka kubva pavhesi ya 22. Mukatangira verse 22, Mwari vanotiitira zvakanaka. This scripture yataverengesai, Jesus left 9 disciples, and he took with him John, Peter, and James, and he went to the mountain. When he went to the mountain, that's when he did his transfiguration in presence of Peter, John, and James. Saka vakatadza kuporesa mukomana uyu. These are the 9 disciples. The pack was not full. Pavari kubva kugomo, pari kunzi naPeter, let's build 3 tents in this mountain. For you, for Elijah, and for Moses. Because on transfiguration on the mountain, Moses appeared and Elijah appeared. And Peter, John, and James, they saw them. Pavari kudzika mugomo, vachiuya to the multitude. Ndopana baba vari kuuya kumwana kuna Jesu. On the multitude, Jesus is just transfigured. He is full of the Spirit, and the power is within him. But the power is not manifesting.
No one is seeing it. And Jesus was already preparing for his crucifixion. Immediately after, he is telling them, in 3 days, I'll build the temple and destroy it. He was in preparation to go. Then he arrives in a multitude. In a multitude, there is a man who is prepared to humble himself below being humble. In Jewish culture, kneeling down is the highest form of humility. In a crowd, the father decided to humble himself, to make the presence of God manifest. Ndopaari kuenda onopfugama, haana kutaura akamira, and haasi kupfugama kuseri kwedo, ari kupfugama in a public place with a multitude of people seeing him. Ovati zvimwe zvese ndaedza zvaramba, ndatombouya nawo kuma-disciples vatadza. Ndopaari kupfugama patsoka dzaJesu achiti, ndauyawo nemwanakomana wangu ane zvikusha zvinoti kana zvamubata. He is kneeling down, he is submitting, he is giving in to the authority. Kureva kuti Jesu vaigona kufamba vakadarika pamultitude iyi, vakasiya mukomana uyu achiwira mumvura. Paitoda mumwe munhu ari kusimudza kutenda, ari kuti I am kneeling down as a sign of surrender, humility and faith in you, that kana ndapfugama mwana wangu uyu zvinomuitira zvakanaka. When he knelt down, you generation of unbelieving, for how long will I be with you? Bring the son. Then if we go to Matthew 9:22, but Jesus turned around when she saw her, he said, be of good cheer, daughter. Your faith has made you well. And the woman was made well from that hour. Go ahead again. 23. 21. For she said to herself, if I only may touch his garment, I shall be made well. For 12 years, she had a condition. And for those 12 years, she's having a meeting herself. She's purposing in her heart, and she's talking to herself to try and make the power in Jesus manifest to his life. He is talking to himself, to herself. She is communicating by herself. Ndikangonobata mpendero wenguva yake, ndinogona kuita zvakanaka. Ndikuda kuedza kubuditsa kuti kutenda kuri mauri. Jesus is more like a power storage. Rakamirira munhu ari kuuya kuno withdraw. But what is the withdrawal? Or kuti tino deposit slip, kana kuti withdraw slip yaunotora nayo zviri mukingdom chi kutenda. If you want to withdraw from the kingdom, faith is the withdrawal slip. You need to write down a withdrawal slip of faith that you are going to present to the maintainer of the bank of salvation called Jesus Christ. You need to go by faith on the throne. Kutenda kuri mauri kunobuditsa chakawanzika muna Mwari. Amen and amen. Amen and amen. Kureva kuti Jesu havasi kuti ndakuporesa nekuti ndini Mwari ndauya panyika. Vari kuti chiri mumwoyo mako ndo chaita kuti simba riri mandiri rishande. Kwete kuti chiri mavari Jesu. Jesu vanaro simba, but vari kutsvaga ari kurida. Anorida sei? Anofanira kutenda. Amen and amen. Hallelujah. And paper 18 of the same chapter, 19, Matthew 9. So Jesus rode and followed the men. So did his 18, 19.
While he spoke these things to them, behold, a ruler came and came and washed him, saying, my daughter has just died, but come and lay your hand on her. She will live. And then I have 25. You know, no answer mvunzo uyu. We same scripture. When I read verses, baya verse chayo kwete msoro mako. But when the crowd was put aside, he went in and took her by hand, and the girl arose. Kureva kuti muguta munogona kunge mamine vamwe vanhu vakafa. But quite the leader of the ruler, the ruler ndiye kunoti ndiasiya mwana akafa. Kureva kuti paanga ari munzira kunomutsa mwana akafa. But achitaurwa naye pa18 ari munzira, and the crowd is walking with him. Ndo pari kunzi nemumwe ava vataurirana, ini chirwere changu hachitauriki nekuti ndinotemwa nematombo, regai ndingonobata mupendero wake. Kureva kuti when Jesus was on the way to raise the dead girl, another woman touched the garment. Kureva kuti simba raMwari harilimitwe kuti riri muprocess yekubatsira mumwe munhu. Ukangotenda chete simba raMwari rakatiringana tese nemanidzi edu. Iye ari kutonopomutsa akafa, but kuna ari kutomubata munzira achiti uchiri munzira kuenda ikoko, ngaatanga agadzirisa yangu asati asvika kunomutsa akafa. Kunepo munhu anofanira kuitwa steered in gore rino kuti what is it that I want the Lord to do for me? Do you have enough courage to believe? What is faith? Faith are things that are a substance of things that are hoped for, but there is no physical evidence. To those that are seeking scientific and physical evidence or a scientific explanation, faith does not apply. Faith iri kungoshanda kuti zviri mumoyo wemunhu nesimba raMwari, pasina physical evidence, pasina scientific explanation. Faith just applied and it works. Amen and amen. Amen and amen. Kureva kuti Jesu 23 ya same chapter iyoyo, verse 23. Jesu asati anomutsa chituna paari kupinda mumba madhe ruler, asati aburitsa vanhu makaradzikwa chituna, vatomuigirazve mumwe munhu asingatauri, a dumb person. And when they came into the house, ruler's house, they saw the flute players and the noise crowd wailing. And he said to them, make room for the girl is not dead, but sleeping, and they ridiculed him. But when the crowd was, okay, iri kudzokorera this one. Kureva kuti ndada kubuditsa point yekuti muri kuona here kuti paakataura kuti vachiimba kwaIsraeri kwaiitwa anonzi ma-professional singers on every funeral. So these professional singers were already doing their job, singing on a funeral. Pavari kuimba, Jesu paari kuti haana kufa, vakataka kumutuka. 9 out of 10, when you raise your faith, it does not make sense to the surroundings. Can I repeat this? When you raise your faith, because there's no physical evidence, because there's no physical thing that you can point to, unaita kunge benzi, and Matthew 27, 28 and 29. Same 27, same chapter. Nine. Mavesi aya aringoshanda ari pa chapter 9. Mavesi andikupa is 27, 28, 29 of chapter 9. Hamusi kuchinja chapter. When Jesus departed from there, 2 blind men followed him, crying out, saying, Son of David, have mercy on us. And when he had come into the house, the blind men came to him, and Jesus said to them, Do you believe that I'm able to do this? They said to him, Yes, Lord.
29. Then he touched their eyes, saying, according to your faith, let it be to you. 30. And their eyes were opened, and Jesus sternly warned them, saying, see that no one knows it. Mapofu aya asangana futi. Imba yavari kupinda shoko raMwari harina kutiudza kuti nderani, ndeyani. Vanga vatobuda muruler's house vachinopinda mune imwe imba. But varume ava vari kuinsista kuti imi Mwari tiporesei, meso edu aone. But Jesu haana kuti be healed. Akavabvunza kuti imi munotenda here kuti ndinogona kukuporesai. When they said yes, he said according to your faith. What do we derive from this statement? This statement is indicating that sometimes the level of how God works in our lives depends on how much do we trust in him. But trusting the Lord is very difficult. It's one that is very easy to say, but very difficult to do, because there's no physical evidence. And there's also fear of embarrassment. Can I repeat this? There's fear of embarrassment. That if I proclaim it and it does not happen, what happens to me and people around me? Amen and amen. Amen and amen. Kune vanhu vakawanda vekuti zvaunoda pamberi paMwari unozviziva. Zvaunoda kuti Mwari vaite unozviziva. But the issue is, are you bold enough to claim it and say, I can? Remember, to this woman of flow of blood, but 22 yataverengesa. 1, aisabvumidzwa kusvika pane 1. 2, aisabvumidzwa kusangana nemunhurume, kubata munhurume. Anything, no cross. Sakura, if it did not work, she was prone to be stoned for violating the Jewish law, which was penalized by stoning. But she did it, she took the risk because of the level of faith yanga iri mahari. Or she took the risk kwakufunga kwangu semushumiri, because aiti kana ndikasapora ndikangotemwa nematombo, the condition yandiinayo yakangofanana. Ukaverenga kuna 2 Kings, unotonzwa kuti tikagara pano tinodi tinofa, tikapinda muguta tinongonofa nenzara, hande kuvasiriya uko. Kune mukana wekufa kana kurarama. Kureva kuti pamwe pacho, when we make my bold faith decisions, we do not have a choice. Pamwe pacho tinomirira kuti situation ive very bad. When you say, I have nothing to lose, it's either take it or not. In as much as we could have done it earlier. Faith is one thing that is easier to say, but very difficult to practice. Acts of faith is very difficult to practice. Ndiri kuti gore rino titsvaga varume nevakadzi, nevakomana nevasikana vari kuti, God, I want you. Whether it's, I just want you. That dependence in Christ, total submission. Ende pamascriptures ese andaverengesa nhasi chete, anotiratidza kuti kutenda kwemubereki kunogona kuporesa mwana. Can I repeat this? Kutenda kwemubereki kunogona kuporesa mwana, kana kutenda kwako kunogona kuporesa mumwe munhu ari padhuze newe asiri wewe. For the person, when God, our theme scripture, ava ndibaba vane dambudziko riri kumba kwavo, pakupererwa kwavo sababa, kuti ndoita sei nemwana uyu, nemwana wangu komana, ndokwazotuma faith. Kureva kuti kuremerwa kwababa kwaporesa mwana. Ende vabereki tine choice, especially when you are young. I always talk to you, and sometimes you talk to me. Muchindiudza kuti uyu akasaita mushe uyu anoita mushe. Kureva kuti mubereki anogona kuita choice yekuti uyu zvaari kuremerwa ndogona kungoshanda neuyu. But vazhinji vedu, mwaka yedu yatiri kurarama, hatina that choice yakakura maningi. Iye wacho aripo anofanira kutoita zvese zvinofanira kuitwa because vashoma. Zvasiyana nenguva yana amai vedu wekuti we were 11, 3 didn't make it up out of the infants, and we remained 8. Kureva kuti iwe ukasada uyu achaita. But in our times and in our modern day, pamwe ungori nemukomana 1,
pamwe ungori nemusikana 1, pamwe une 2. Saka it has to do or it has to do. It's not either or, it has to do. Vamwe ane 1 ari kutoti ipapa Mwari ndopekutotanga nekutopedzisira, ndiye A to Z yeyu. Zvese zvinofanira kutoitika papi ipapa. Saka urikuona baba ava havana kuita decision yekuti pamwe ndichashanda nemumwe, vari kuti vakanozvininipisa vakapfugama in a crowd. Pamwe pacho faith inoda boldness to strip yourself of pride. Kwete pride, kusapfugama is pride. Kungozvideredza beyond normal. Just putting yourself down beyond normal. Baba vanga vasina pride, they vasina kufugama, that was not pride, that was being normal. But vakazvideredza beyond normal. Vakanopfugama in public. And he asked. But tiri kuti acts of faith, tiri kuti isusu Mwari vanazvo, but what do we do to get them? Ivo baba vedu vanazvo, but what do we do to get them? How do we do it to get it? I grew up in ndisingadye beans completely. Once I eat beans, my stomach will suspend the digestion. The food will come out as it is. Sometimes the consequences were high. Pananganda Form 3, it was even worse because undikangotsichika nemudumbu maibva madai. One girl tichibva fasting yeMonday, high school, angoti nhasi tiri kunamatira mukoma Alfred kuti dambudziko ravo rekutadza kutsanya nekurwadziwa nemudumbu ripere. Tichisvika takangonotora sadza tikadya tikarirova nebeans. Zuva iroro tichibva kuprayer zvichitaurwa a fellow Form 3 young lady, tangonamata tichitungamirirwa nomumwe mukomana ainzi Ramias Makanda. Ndiye akatibatsira musi iwoyo. Chaidaiso musoro sochibva kusati it is well. Tichiconfirma prophecy kubva zuva iroro to date. Ndodya beans, ndodya sadza, mudumbu makanyarara. Kureva kuti pane mumwe munhu anofanira kuteerera chiprofita, even chataurwa nemunhu akazvidzika. Kutenda hakudi kuti panyanyoitika zvimwe zvinhu zvinonyanya kubatika zvinoshamisira. Kutenda is the condition of the heart. It's not the physical appearance that brings conviction to your mindset. It is the condition of the heart that needs to accept that on Calvary there is a man that was crucified and his power works. That feeling, that condition of the heart will attract great things. Your condition of the heart, inogona kuporesa kumba kwako, inogona kuporesa vana vako, inogona kukuporesa pachirwere chako, inogona kukuporesa pakurarama kwako. That condition of the heart, you look at it, you say, I have got a Messiah. I've got a Christ on my side. I can ask for something with boldness. Amen and amen. Kune vanhu vakawanda vane ma-conditions ekuti kusapora kwavo is the mindset. Mindset yako iri kuramba. Unoziva kuti pane nguva when you want to have faith, sometimes you suspend your reasoning, you suspend your understanding, you suspend your intellect kuti zviite. Pamwe pacho ndoda kuti ususpenda kuti zviite. Because pamwe pacho ukashandika scientific evidence inogona kurambira. Hatisi kuti isusu reasoning, education and all the scientific evidence does not work. We are saying it works. We are saying medication works. We are saying doctors are relevant. But we are also saying pane pavanogumira. Amen and amen. Tiri kuti ivo vanhu sesu that pane pazvinogumira pekuzoti apa I cannot depend on them. I now need Christ to assist me. I now need God to do it for me. So my acts of faith anototanga newe. Pane pamwe paunofanira kudarika nezvawaita. God is there. We need to have faith in him. The Lord is there. Mwari variko uye vanoita zvinhu. We just have to have the heart that says, I am going to do it. My breakthroughs, healing. Do you know healing is very spiritual? Healing yakanyanya kusiyana nezvimwe zvinhu zvese because the devil came to kill, to destroy.
Satani anoshandisa zvirwere nemamedical conditions kuparadza vanhu. Kuchishona kune tsumo inoti, handizi kuti tsumo here kana kuti idimikira here kana kuti statement inoti kurwara munyai werufu. Munyai werufu kurwara. Patinoshandisa munyai kuvashona, tinomushandisa panoroorwa munhu. Ndiye anouya kuzotaura kuti mwana wenyu ari kudiwa kwanhingi. Saka vashona vakazoti urwere munyai werufu, kureva kuti urwere hunokupai signal kuti hama iyi haisisiri right. And the devil uses diseases to perpetuate and to try and advance his desire to destroy man. Amen and amen. Especially before their time. Saka pamwe pacho, that's why I'm trying to sicknesses. Jesu akaporesa vanhu vakawanda. Ukazoiverenga ndisirewo 30, same scriptures, same chapter, 36, 37 and 38. Ngatangire pa 35 and pa 35. Then Jesus went about all the cities and the villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every disease among the people. Apa zokerai papa nditsanangure shoma. Now there, Jesus is just healing every sickness and every disease. There he is being the compassionate Christ, the Lord of compassion, who is using his powers and dominance irregardless of what people are saying among the people. Abapana zora kuti Mwari vane nguva yavanoratidza umwari hwavo, even tisina kuratidza kutenda nekuti ndi baba. Apazi pese panopiwa vana chikafu nevabereki nekuti vakumbira. Pane chikafu chagara chinongopiwa vana nevabereki, chekuti vana mai vese vari munhu vanongozoti mwana wangu anodya breakfast, anodya lunch, anodya supper. But pane mamwe specific meals anokumbirwa nevana. Mugeneration edu specific meals takeaway zvinonaka izvi. Ukambowarairwa ukati weekend ndokutengerai, kana yasvika ukasatenga they remind you makanganwa here. And pa 36. And when he saw the multitudes, he was moved with compassion for them, because they were weary and scattered like sheep not having shepherd. And then he said to his disciples, the harvest truly is plentiful, but the laborers are few. 38. Therefore pray the Lord of harvest to send out the laborers into the harvest. The spirit of unbelief affected the 9 disciples from healing this epileptic son. Kuna 36, Jesus ari kuona kuti maoko ake nekubata kwake neunhu hwevanhu wakamutenderedza huri kuremerwa pakuti vashoma vari willing to practice healing. Vashoma vari willing to declare recovery of sight, recovery of health. Ndopaari kuti muinda waibva asi vacheki vashoma. Because akaona kuti munyika maive nevanhu vakawandisa, vakaremerwa, vane mitoro, but hapana ari kugona kuvabatsira. Amen and amen. And mukatarisa, we could also be in the same scenario today, where healing and of both the mind, the body, and the emotions of people are not being attended to. When it's being attended to, it's being attended to by the wrong people. And that healing, it's not something that we are now believing a lot in Christ, but we are now believing a lot in medication, because the medication is available and the technology is also available. Mwari vari kuda kuti tive nevacheki vakawanda. Mwari vari kuda kuti tive nevashumiri veshoko
vakawanda. Mwari vari kuda kuti tive nevaparidzi vakawanda. Mwari vari kuda kuti tive nevanonamatira vanorwara vakawanda. Izvezvizvi what we could suffer from is that courage yekuti munhu anorwarawo muti pfugama apa ndikunamatira. It's a work that we are leaving to pastors when leaders and even ordinary Christians must be doing it. Svika kumunhu anorwara kuchipatara woti tiri kukunamatirai mangwana munenge mabuda muchipatara. We need people who have faith that goes beyond themselves to assist others. We need people that are courageous in the spirit, in the right spirit, to kuti munda uite zvakanaka. There is one church that I know, handiri kuitaura, but pese pawasangana nemunhu wese ikoko anenge aine mabhuku. Hazvibvumidzwi kutaura mamachechi kuna mamwe machechi. Anga aine mabhuku ake. Ukangobvuma kumira watopinda bhizi. Kana usingadi chibva watongoramba usati watera. Ukangomira chete. Kungomira, kungoti wamira, wavhura nzeve dzako. Unopinda bhizi because anonyatsoziva zvaada kutaura, nematauriro ada kuita, nemaexamples acho, nemibvunzo yako yese ane mhinduro yayo. Zvandiri kuedza kutaura ndezvekuti Jesus apa, he was asking people that vakushi vavacheki vashoma asi munda waibva. Zvaaiedza kutaura, it was a metaphor inoti vanhu vari kuda Jesu nevari kuda kubatsirwa naJesu vakawanda asi vari kuita basa iroro vashoma. Amen and amen. Gore rino ratiri kuti acts of faith, ndiri kutenda kuti kune dzimwe mhuri dziri kuzobatsirikana gore rino nemamwe ma-individuals achabatsirika gore rino. Wekuti uri kuti, you know what happens with Christ is he has opened us a door. He has opened the door for us. We need to get it. Kune munhu anofana kuva steered mahari. Kune munhu anofana kuva steered kutarisa condition yemwana wako. What you know, it has to be right. Why? Because of Christ. One of the prayers that takaita dzandailida ndezekuti let's not give up on people around us and say they can't do it, and say they are right off, and say they won't recover. Vakadaro ngativatakurei tiende navo kuna Jesu. Kana tasvika dhora rakavharwa tinokwira padenga tiratidze kutenga kwedu. Ndafarira statement yekuti you won't spend time on things that you don't believe in. You apply time to things that you think they are going to work for you. Amen and amen. Amen and amen. Kune vamwe vanhu vekuti even tikamunamatira panapa akamanifest mweya uya wobuda, iye haatendi kuti waenda zvachese, but because uchiri kuufunga unodzoka. Regai ndikupe example isina ujairika. Wakamboona here kuti vanhu vanorambana nhasi votoudzana kuti varambana, asi achipedza kuti handichakudi manheru anobva akutekstira kuti waswera sei, wadya here, mangwana maamese futi, kuswera mangwana morambana futi, munopedza upenyu hwese. Muraini medu takamboita imwe hama yekuti yairambana takamboita imwe hanzvadzi yewa muraini medu yairambana nemurume wayo, yonotorwa nehanzvadzi dzake ouya. 4 months, 3 months later ane nhumbu yemuchinda we odzokera unozvarira kumuridzi wenhumbu. Yangone 2 months vakurovana futi, vanasekuru voteera futi, uri kurova hanzvadzi yedu womutora. Chimwana changoti muchinda wacho taiuya nguvai, vaisangana kupi, maizongoona munhu ane nhumbu. Kusvika vanasekuru vakuti imi chirovanai mupedzerane muriko, muchichengeta vana venyu muriko kurambana matadza.
kureva kuti mimwe mweya iri kugara matiri nezvimwe zvinhu zviri kugara matiri inyaya yekuti tinozviramba papulpiti tonozvitsvaga kwazviri, tozviramba papulpiti tonozvitsvaga kwazviri, tozviramba papulpiti tonozvitsvaga kwazviri, tobva taita sekuti simba raMwari harisi kufamba. Asi iyi example yandataura iyi munogona kunge yakaitika kumaraini kwedu, but nemi munofunga kumaraini kwenyu kwamunobva munoziva kuti nhingi nanhingi vakatadza kurambana. Kune vamwe vanhu vanodaro nezvinovateera kuti pamwe pacho haazvidi. Unoona kuti unoramba mudzimai oenda woti ndauya kunoona mwana, pauri kuuya unoona mwana unobva wasiya futi umwe mwana. Uya akura kuti ndoda kudzokera kunoona vana vatu, wobva wasiya futi wechitatu, muri ichitodi ichitokura kureva kuti uri kutadza. Uri kuseka. These are realities of life, both in the spiritual world and in the physical world. Ndozvinoitika izvozvo kureva kuti pamwe pacho kana tatenda muna Kristu tati tabuda muzviri ngatibude zvachese, kana tati tabuda mazviri ngatibude zvachese, kana tasiya tasiya. Tarisa munhu ari padhuze newe kuti ndoda kumbotenda kuna Mwari gore rino. I want to trust in the Lord. I want to believe in the Lord. I want to depend in the Lord. Amen and amen. Masikati aya mangwana achiri mangwanani ano, ndoda kuti tisvike panguva yekuzowana nguva yekunamata. Umboti Mwari, I've got situations that are upon me. Yandoda kusimudza kutenda. Kana usina situation yauinayo, I just want you to raise your faith to Jesus. Uti Mwari, ndidzosere theme scripture. Ndidzosere theme scripture pa 20. Ndidzosere theme scripture pa 20. Ndiri kuda part B ya 20. Part B inoti and nothing will be impossible for you. Ndiani anogona kunonditsvagirawo a mustard seed. Inowanika here mashopu. Ndiani anonditsvagira andigirawo next Sunday. Ndigokuratidzai kuti chinombonzi mustard seed. Jesu vaiti kutenda kwako kunofanira kunge kwakakura sei kuti ugone kuita basa ravo kana ugone kugadzirisa upenyu hwavo. Ndiani vanoita kumbotenga. I hardly get in shops. Who can get for me a mustard seed? Because kune imwe mhuri yainamata yakazobvunzwa kuti chimombonzi mustard seed chacho chii. Sei Jesu akataura nezvacho kumasunday school nekumateenagers. Ndiri kutsvagawo ndiani anondiwanirawo mustard seed, anondivimbisa kuti inowanika here. All right, thank you so much. Ava vanoita zvekubheka-bheka, mondiigirawo mustard seed. Handizivi kuti inogona kuzooneka here, kana paina anogona zvimamagnifying glass tichapa vari ukuku vagotiwedzera tichatsvagawo vanoita zviri technical, wataura kuti weight yayo nesize yemustard seed yakaita sei tiinayo pakati pedu musi wesvondo, kuti Jesu pavaiti your faith must be like a mustard seed vaimborifeya kuchinhu chakaita sei. Handiti Mwari verugare vachiri so iri kuti nothing will be impossible for you. How many impossibilities that we have that we want to turn into possible things? How many impossibilities that are existing in us that we want to turn into possibilities by having faith as small as a mustard seed? How many impossibilities that we have? What normally happens when the devil is retired is attacking you. He retires your faith. He retires your faith. What does retiring mean? It means your faith stops working. It was working, it's no longer working. That's what the devil does. When he wants to destroy you, he retires your faith. That faith that once worked becomes retired. And when it's retired, the benefits of faith goes away. Mota yao vasina mota vakaritaya.
kureva kuti the once available capacity is no longer. Tinombotenda Mwari kuti gore rino, my faith is not going to retire. I'm not going to willingly let my faith retire, but I'm going to turn impossibilities into possibilities by believing that in Christ is doable, using the faith that is in us. Amen and amen. Amen and amen. Praise and worship. Toda kusvika panguva yekunamata. Ndine vamwe vanhu vandoda kunyengeterera vakagara pama-impossibilities wekuti gore negore rinongopera zvakafanana. Gore negore rinongofamba zvakafanana. Patiri kunamatira tisati tanamata, I've got a few declarations to make. Ndine zvishoma zvandinoda kutaura semuranda waMwari. Tese taka apa, I'm requiring everything that has breath kana tichikwanisa tese tipfugame pamberi paMwari as a sign of submission. Wherever we are, let's kneel down. I have a few declarations to make before the Lord in humility and in submission. I didn't do them on crossover. I'm doing them today. Mwari wekudenga nezita raJesu, ndauya pakati penyu, pamberi penyu nekuzvininipisa semuranda wenyu Mwari pamazuva amakandipa kushumira paRudaport Prayer Center 2025 first Sunday. Semuranda wenyu Mwari ndiri kurambidza rufu. Hakuna ari kunzwa izwi rangu kana anopinda pano anofa. Vanga vakagadzirirwa rufu gore rino ndakurirambidza. Baba, ndipei simba seramakapa kuna Elijah ekuti ini muranda wenyu ndataura for 2025 hakuna anoenda pasi, hakuna anopinda muchipatara, hakuna anorwara zvekuvharirwa muchipatara, hakuna anorasikirwa nebasa kana kubirwa kana kurobwa. Gore rino Mwari, semuranda wenyu Mwari, taane makore tisina michato yekupemberera mizhinji tiri kuita kuseri kutoiropafadza. Gore rino ndiri kudeclare 30 white weddings panzvimbo ino nezita reJesu. Gore rino ndiri kudeclare dzimwe dzimba zvakare 100 panzvimbo ino. Gore rino Mwari, ndiri kudeclare motikari dzisina limit panzvimbo ino. Gore rino Mwari, ndiri kudeclare semuranda wenyu kuti hakuna mwana anofoira ari kuprimary, ari kusekondari, ari kuuniversity kana magogodera ari kusupplementa. Mwana wese anoenda kuchikoro achibva panzvimbo ino, I decree that they pass in your name. Gore rino Mwari, ndiri kudeclare zvakare panzvimbo ino semuranda wenyu Mwari kuti marriages achachengetedzwa. Ese marriage atapinda navo muna 2025 tinobuda navo kupinda navo muna 2026 akazara mufaro nenyasha. Gore rino Mwari, ndiri kudeclare ma-financial breakthroughs. Vanayo ngaiwedzere, vasina ngavave nayo. I decree floodgates of blessings beyond our comprehension and whatever we have thought of before. Guta rino Mwari ngarizare makomborero. I decree kuuya kwevazhinji kuzonzwa vhangeri panzvimbo ino. I pray that this place is filled by people who are willing and obedient to do your work. I'm not praying for the righteous to fill up the house. I'm praying even for the sinners to come and repent and know who you are. The drunkards, those that are in the streets, those that have backslidden, those that have never believed in you, I decree that this house will be filled with your grace to attract many to your work. Every sickness under my voice, I command it to be loosed. Father, in the mighty name of Jesus, every sickness, every affliction
I decree that it should not persist or continue from 2024 to 2025. In Jesus' name, amen. Toda kunamata nehama dzakawanda. As I was preaching, ndine hama dzati ndinofanira kuturikwa maoko. Vakadaro ndoda kunamata navo tikurumidze. Tinozorora kana pananga nchishumira. Tinamate kana pasina Mwari wakanaka ndoziva kuti vanhu vakuda mvura kuri kupisa. Asi ndine hama dzakawanda dzandinofunga kuti dzinofanira kuturikwa maoko. Hakuna chinhu chisingagonekwe naMwari. Inini handisi kuda kudeclare zvandinoda, ndiri kuda kudeclare zvandinofunga kuti Mwari vatiitire zvakanaka nazvo. Muzita raJesu. Muzita simukai, handisi kuda kukotama, simukai. Akushanda nakamira. Zita raJesu. Ndine zvirwere zvandiri kutenda kuti kana mauri mazara kutenda. Ndine masituations andiri kutenda kuti mauri kana zvapinda shoko raMwari rati it is well. The condition of your heart and what you are expecting will help us today. Simba raMwari riripo. Tinofanira kuita unlock His manifest presence. Uvepo wa Mwari unofanira kuzadza guta rino. Simudzisa ruoko ndinamati. Baba vangu vari kudenga vakasimudza maoko handina zvekuvapa. Asi ndauya semuranda wenyu Mwari kuti simba ramaka